vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapindamo mamessages edu atadzoka taka kubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomana Shi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini hangu ndigere muno muJoni, so ndakazongoti ndauya kunoku kuJoni nekuda kwezera rangu hazvina kana kumbogara zvanditorera nguva ndokubva ndazosangana the guy uyo akabva azomhanya neni kumba ndokubva azotondiroora zvekutoti patakadzokera kumba vanhu zvavo vanhu havangazotauri, especially hama dzangu dzakatongoona kutoti hapana padzingazondikanganisira zvinhu zvangu, but murume wangu kana kuri kunzi dai aikwanisa kumborakidzwa vision reupenyu hwangu pandainge ndichiri kuZim, handifunge kuti angadai akazorora inini, because ndakambotsikisa mukoma zvimwe zvekuti kana nanhasi soka ndinonzwa ndichizvinyarira. So inini mama vangu ivo vakanetsana nadhedhi, vakati vanetsana nadhedhi, mama vangu vainge vari security guard ndokubva vazotanga kudanana nomumwe mudhara uyo ainge aine maini yake. Saka mudhara uyo akabva azotora mama vangu ndokubva azoti mama vange vachigara muzvishavane. So at that time pandakatanga kugara muzvishavane ndainge ndiine 10 years. Saka mukoma katauni aka iko kane mahwani, because kana ukasatoita discipline, especially kana ukasapa vana vako vana vasikana discipline, vana vako vanokanganisika at a very young age. Inini I think kuti ndakazotobatwa chirwere when I was somewhere kuma 16 kana kuti 17 ndainge ndatova nechirwere, because ndaidanana zvekare nevarume vainge vaine mari, makorokoza kana kutoti vanhu vainge vaine maclaims avo kumamines, because since stepfather vangu ivo vainge vachita zvegoridhe. Saka pamba pedu paingotambira vanhu vaiuya negoridhe ravo vachida kutengesa, kana kuti shamwari dzaivo stepfather vangu vainge vachitawo izvozvo zvekusponsor goridhe. Saka vaizoti kana vakandiona pai vobva vazondinyenga apa. Ndainge ndakatotengerwa phone a very long time ago nastepdad vangu. Saka ndaizotongo communicate nevanhu vangu ndobva ndatopoya zvangu ndobva ndaenda ndobva ndatonoradzikwa kungava kuri kumalodge kana kuti kupi. Mukoma hakuna kunonzi kune mafaro kwandisina kana kumbogara ndakarara inini muZim, because ndakapatrola nemasugar daddies angu awa. So mukoma ndainge ndisingaiti zvemasugar daddy chete, ndakazototanga kutonwa doro. This was when I was somewhere kuma 16 ndo pandakatanga kuitawo izvi zvekunwa doro, ndichingopinda ndichiwaya, uye ndainge ndichitotengesa muviri wangu, but ndaitengesera vanhu vanenge vachirakidza kuti vane zvimari zvavo. Mukoma ndakasvika pakudanana nomumwe mudhara uyu ainge aine 82 years, zvekuti ndaiti ndiinaye kudai tichifamba vanhu vaitofungidzira kutoti inini ndainge ndiri muzukuru wake. Mudhara uyu akazotosvika pakunditoresa license. This was after I had finished my O level. Achinditi aiti achidriver zvezve anokwanisa kungotanga kungonzwa kupera simba ndokubva azonditoresa license nenyaya dzemujolo. Mukoma nyaya dzemujolo ndo dzakandiwanisa license, but after ndarambana naye mudhara uyu, because ndainge ndonyara kungoramba ndiinaye apa, kana sikarudzi yacho mukoma yainge isingatomboiti, yainge yaita kuunyana chaiko because of his old age. Ndakabva ndazomuramba mudhara uyu ndokubva ndazodanana nomumwe muchinda, but uyu manje even though ainge ari mukuru kwandiri, but ainge aine makore 37. So ndakabva ndatoona kutoti muchinda uyu neage yangu at least zviri naniwo, kunyange zvikanzi ndazoroorwa naye at least zvainge zviri nani. Ndokubva ndazotanga kudanana naye muchinda uyu. Paakatanga kuita izvi zvegold aibva kwaMutare uko aita zvegold buying, but at the same time akazotanga zvikari zvekusponsor. Ko ndaigozivei kuti muchinda uyu wandainge ndodanana naye ainge akatorombera zvake izvozvizvi zvekusponsor migodhi. Mukoma mumba make maingogara muchingokukuridza imwe huku yandainge ndisingazivi kuti naijongwe iri rinogara richingokukuridza usiku mumba rinenge rimbori pai. So there was a day yaakazondisiya mufesi uyu. All along mind you, mufesi uyu taiti panguva iyaya yekuti tinenge tichiita bonde, dzimwe nguva aikwanisa kungokudzimira light, so zvekuti wega waingosara uri confused kuti
Komuchinda uyu like masikati where is it aswera achindi avoida but usiku anomeka sure kuti munodzima malights ose, then kana madzima malights mobva mazotanga kuita bonde. Apa inini ndiri munhu wekutongoti ndinotongofarira kuita bonde zvekutoti munhu wangu wandinenge ndiinaye ndinenge ndichinyatso kumuvheta, ndichinyatso kuona everything kuitira kuti ndinyatso kuita mafeelings bobo, but mufesi uyu ainge asingadi zvose izvozvo. So there was a day apo pandainge ndiri ndoga, ndopandakabva ndazongonzwa jongwe iri richikukurudza, ndikati ndikuda kumbonorona jongwe iri. Ndokubva ndabuda mubedroom ndikafamba apa zvivindi zvacho nezera racho mukoma, because ndaingozviudza kuti nditori bishu saka I don't care about anything. Ndakafamba ndichibva kubedroom, mukoma zvandakanoona kudai kana ndega zvakatondishamisa, because mufesi uyu all of a sudden ndakabva ndamuona ainge ari mumumba. Saka ndakati ndamuona kudaro iye kubva kuzasi uku ndakatoona kutoti munhu wangu, but musoro wake uyu wainge utori musoro wejongwe. So semunhu ainge aswera achinwa zvake doro, ndakangoti pamwe kudhakwa. But mangwana acho makuseni this guy ndakazongomuona ari in bed with me. Saka hope dzedze dzakazotanga manje kuuya, ndikabva ndamuti iwe nezuro mani ndakakuona iwewe. Poma ndakangoti ndati ende nezuro ndakariona jongwe iri, akabva apanika, akabva apinda mupanic mode. And this was like his rule kuti and this was like his own rule kuti akuna vanhu vanoita bonde masikati. So it was early on that morning ndopa akabva atoya pamusoro pangu, zvinhu zvaainge asingamboiti akabva atanga kundibata-bata. Ndakabatwa mukoma zvekuti pasina kana nguva ndainge ndotonzwa kutoti ndava kuda kuita bonde. Ndikabva ndatokanganwa kanyaya kake, ndikangoti zvimwe kuda idoro. Ndopaya patakabva tazotanga kuita romance. So since tainge tisina kumbogara takaita bonde masikati, ndakabva ndamuti ndikuda kuti ndinge ndichimbokupa blow job. Ndokubva abvuma paya, but iye akabva aburuka pambedha. Ndikangoti that is weird. Saka zvaainge achiita manje iye he was trying kuti ange achienda panzvimbo pekuti anenge akandibloka kuitira kuti ndisakwanisa kuona sikarudzi yake. Saka akabva aenda ndokubva anomira iye, he was on the other side of the bed, inini I was on the other side. But mukoma kana Mwari vachida kungokurakidza something vanotongokurakidza, because ndakati ndiri busy paya ndichitoyamwa sikarudzi yake, but I felt kuti pose pandaiyamwa sikarudzi yake there were some thick things that were coming out of his mouth. Saka ndakangoti zvimwe kuda ndo iya ndo zviya zvimafluid zviya zvinobuda kana murume anyanya kuita turned on, but hii mukoma zvinhu izvi zvainge zvakanyanyisa kukora. Ndo pandakabva ndazongoti ndataimira kudai, ndikabva ndazotarira kudai, mukoma ndakatarisa ndikaona kuti sikarudzi yake apa panobuda neweti apa pachinhu chemunhurume painge pakavhurika, pakaita kushama. Apa paiva nezvimwe zvinhu zvewhite zvainge zvichiyerera. Munoona zviya zvatinobuda sevanhukadzi zvakaita zvimadischarge, ndo zvaibuda but zvaiita kuyerera zvichiita kunge madziwa. Immediately mukoma I then vomited. Immediately I felt like vomiting. Ndakabva ndamhanya ndichienda kubathroom. Munhu haana kana kumbogara akanditevera kana kuita sei. To my surprise, when I came from the toilet, ndichifamba ndiri mupassage, ndopa ndakabva ndaona hembe dzangu dzainge dzakakandwa mupassage. Ndakabva ndamunokera because bedroom door rainge ratokiwa. Ndikamubvunza kuti what is the meaning of that, because zvipfeko zvangu zvemukati, my dresses and everything, netumabhegi twangu twainge twava kutogara kumba kwake twainge twakatokandwamo mupassage. Ndikamubvunza kuti what is the meaning of this. Ndakangoramba ndotaura naye kuzosvika munhu azoita zvekundipindura zvaizvo zverough achindidzinga pamba pake. Mukoma ndakangopfekeramo mupassage imomo. Pakanzwa sekunge ndainge ndichinonoka kupfeka akabva avhura door rake akabva atanga kundipusha. By the time yatakazosvika kusetting room mukoma hamene kuti ainge andidonhedza runokwana kuita rungwani. Apa bhegi rangu aita rekukika kudai achikika kuzosvika achizondidzinga pamba pake.
kabva anditi I don't want to see you baya shamwari, ndokubva ndatodzingwa paya ndakabva ndangoenda zvangu kumba, but still ndainge ndichingorutsa, ndaingoti kana ndikafunga nezvandainge ndaona sikarudzi yakaita ndaibva ndatotanga kutorutsa. Kana nanhasi uno mukoma, when I think about this story ndinotonzwa mwoyo wangu uchita kusimuka, kunyange matumbu angu anobva atanga kuteta, ndichinzwa mudumbu mangu muchimonyamonya because of the things that I saw. But iye mukoma, kana izvi zvechibhisho zvemujolo kana zvakopinda, you won't even stop. Nezvose zvandainge ndasangana nazvo, one could think kuti this was a warning that was enough, but ndakatoramba ndichitongoenderera mberi ndichitongoita zvechibhisho kuzosvika ndichizouya kunoko hangu kuSouth Africa, Mwari ndokubva vazondinzwirawo nyasha. Nhasi hangu ndigere pamurume, but murume wangu he does not know what I saw. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndakambopenga muzvishavane ndichidanana nemasugar daddy, ndichidanana nemagold buyer, makorokoza. Hanzi ndikabatwa chirwere at a very young age, hanzi 15 kana 16. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndakaona sikarudzi yemuchinda uyo wandainge ndodanana naye yakaita kuita kuvhurika ichita kubuda mamwe mazino aita kunge madziwa, apa ndiri busy ndichiyamwa. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukomanashe, ininiwo ndakateerera confession yavanzvadzi vaya avo vainge vachiti ivo vanofarira kuona murume like achipedza achitamba nemakumbo avo. I think kuti maybe isusu sevanhu vatema we do not accept zvinhu zvakadaro, but ininiwo yango fantasy yandiinayo, handisati ndakambozvizama henyu because mukadzi wangu very strict, ndivana mother holy, but I wish one day kuti ange achizonditendedzawo kuti ndinge ndichizoitawo izvi zvandinofarira. That is my own fantasy that I have been keeping as a secret. Saka mudzimai wangu pose pandinenge ndivete naye, sezvo iye aine mazamu akaita kakukura kudai, ndinenge ndichingonzwa kuti dai ndambonoisa sikarudzi yangu pakati pemazamu ake, then ndobva ndazotanga kuita hangu bonde naye kusvika ndichinopedza, ende ndinenge ndichidawo kuti kana zvazoitika saizvozvo then iye paya pakunopedza ange achizonoshama muromo wake kuitira kuti mbeu yangu inge ichizonopinda mumukanwa make. Iyoyo ndiyo fantasy yangu, kungoona mukadzi wandinoti ndinoda achimedzawo mbeu yangu, achirakidza kutoti anotonakirwa nekutodyawo mbeu yangu, kumurasira mbeu mushure mekunge ndapedza kuita bonde naye, but not nekusimuhwani, but ndakaisa sikarudzi yangu pamazamu ake. Ndiyo fantasy yangu, ndareurura mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndiyo fantasy yangu iyo yandiinayo. Ngatitaurei navo mucomment section. Kwenyu zviriko here izvi? Kana zviriko uyai tinge tichinzwawo kuti kunze uku kwakamira sei. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Handikanganwe imwe nyaya iyo yandakamboudzwa nasisi vangu. So sisi vangu ava patainge tichiri kuzimu vaitawo zvekufamba vachienda kunana Botswana, ende vakazogumisidzira manje vakuenda kuZambia nemafriends avo, ende vaiti pose pavanoenda nemafriends avo vaidzoka vaine zvinhu zvinenge zvakawanda vachiti ivo zvinhu izvi vanenge vazvihodha. But ndaizoti kana ndikagara pasi, sezvo ndiri munhu wekuti ndinofarira kucalculate nemaths, even at school I was very good at maths. Saka ndaizoti kana ndikacalculate kudai ndaibva ndaona kuti zvinhu izvi hazvisi kumecha. Somehow my sister always managed kuti pose pavanozodzoka vachibva kunohodha vanenge vaine zvinhu zvinenge zvakawandisa, ndingatoti triple the amount of the cash that she had. Ende ivo banguru vaisatombokwanisa kuona kuti pane zvinenge zviri kuitika. So sisi vangu vakabva
vazokonfesa kwandiri one day vakabva vanditi iwe I think kuti ndine siki ini ndatova nemazuva ndichingonyima bankuru vako ndikati but bankuru as far as I know him munhu anotongofarirawo zvechechi henyu mukoma ndikati bankuru avatomboiti zvose izvozvo sisi kuti vakawana siki somewhere then ivo sisi vakabva vanditi no havasi bankuru vako but ndini mukoma munoziva kuti ndakapotsa ndadonha pandainge ndigere because sisi vangu I never expected kuti vangataura zvinhu zvakadaro but sisi vakabva vazokonfesera vakabva vati apo pavainge vava kuenda kuZambia nemafriends avo hanzi vakazosangana neumwe murume uyo aiva neshopu yake uku kwavaipota vachinohodha bhutsu saka murume uyu aiva nemashops akawanda zvekare aitova in connection nemamwe masuppliers ekuChina saka iye murume uyu manje akazotanga anyenga sisi vangu sisi ndokubva vabvuma but murume uyu akabva ati dambudziko rangu nderekuti handikwanisi kusangana nemukadzi one at the same time because haungazondikwanisi sisi vakabva vati ndinokugona iwe then sisi vakabva vazotorwa nemurume uya ndokubva vazoenda kune imwe hotel nemurume uya but ivo sisi vachitaura vanoti hanzi sikarudzi yacho yakati yava mavari ndopavakanzwa kuti yainge yokura zvekuti pakunobuda hanzi murume uyu akazotomirira kusvika yarara yoga because yainge yava kutadza kubuda yaita sekunge kana yava mukati inobva yanoloka kudai saka sisi vakabva vazotaura nemurume uya wekuZambia murume uyu akabva ati iye ainge achida kuti ange achidanana nasisi vangu zvekare neshamwari idzo dzasisi dziri 4 at the same time saka sisi vakazoenda vakanotaura neshamwari dzavo mushure mekunge sisi vapiwa bhero remaoriginal sneakers saka shamwari dzacho dzakabva dzazovabvunza sisi ndokubva vazokonfesa kuti izvi ndo zvakaitika izvi vainge vakaenda vakanorara nemurume uyu so each and every trip vaiti vakaenda kuya vaidzoka vaine zvinhu zvakawanda mushure mekunge varara naye murume uyu saka meno kuti pahu5 hwavo ainge achitawo zvechihure chake pasaidi ndiani then ndokubva azotapurira vamwe vose siki sisi vangu vakasvika pakurapiwa siki yavo nanhasi uno kana bankuru havatombozvizivi kuti sisi vakatombopiwa siki noumwe murume wavaidanana naye wekuZambia ende sisi vangu vaita bonde naye murume uyu nemafriends avo vari 4 vanhu 6 vachiita bonde vose at the same time. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangoma hazvo vedu we hanzi ndo zvandakaudzwawo nasisi vangu izvi yo hey yeah